pakafembedzwa norufu panhovo, sheori yaininira ichiti huya. Bwema bweguva bwaiva bwazara mumhino dzangu, nyama nomweya zvaiva zvopokana. Nhovo yomuchipatara bwenge bwanyanza, ndaiona musodzi nokurwadziwa mumeso ehama dzangu neshamwari dzangu. Pandaiona chiedza, ndaiti handichazochioniswa. Chokudya chomuromo changa chava chemeso. Ndodla netsono. Ndoshandurudzwa somuguru womutokoti parovhuse. Kwainge kurota ndiri mungoro yachemutengure ichikungurukira kumaziva ndadzoka. Ndaiti ndofa here ndadzvara ndisati ndakohwa? Ndofa ndapiwa gombo here ndisati ndaririma? Ndaiti ndofa here mamoya achingovawo mumwoyo? Ndofa here vana vangu dzichingori pwere? Makandibvuta parugombe rwomutei weshiri, makandidzosa ndoenda. Makanzwa munamato yeshamwari dzangu nehama dzangu, makanzwa munamato yevafundisi, minamato yevekubasa kwangu. Makaona shungu dzaana mukoti naana chiremba. Handina kudzoserwa matakanana kana matukano. Ndakararamisirwa kuti ndirurame nokuparidza shoko rinoruramisa. Ndakararamisirwa kuudza nyika pamusoro pounoponesa, pamusoro pounoporesa, pamusoro paKristu unotura mutoro, pamusoro paKristu unonyaradza, unonyangata, pamusoro paKristu unorwira, unochengeta, unotikomberedza noruzhowa rwake rwenyasha. Kristu unouya zvakare rwechipiri, mambo wenyika itsva, isina kuchema, kugomera, isina guva, isina misodzi. Even so, come, Lord Jesus, Lord Jesus. Makandimutsa pano yangu, makandiporesa.